Mose muzita raIshe Jesu Kristu weNazareta anokurumidza kuuya. Ameni. Makadini vana baba nana mai, makadini vakomana navasikana, tinochengetwa. Ndanga ndichizama kutesta panapa pamamuchiona ndichidai kwakuri kuda kuhwa kuti ini kana ndichibva neuko ndonzi they are coming because of amount. Saka ndaida kuona kuti amount yangu inogona kusemba here nepandakakamira, asi ndaona kuti zvenge zvakaringa. Handina chifundisi chakanyanya kupfinyira stere. Saka zvokwane vanhu vada kundibatira mabhaibheri pose kubva kwandabva kundichiuya kuno. Saka ndanditi munowisa zvitanga zvangu zvakabata mavhesi zvakasiyana nebhaibheri rangu. Saka zvokwane mutungamiri havanga vachidawo kubata, asi ndavarambidza hangu nokuti ndazoshayiwa kuti kana zviya vhesi yandandakaisa chirukwa changu yaitepi munhu wavhofonyoro warasha achita ko munhu wamwari unoenda nezvikukwa pakupetuka kudi. Saka ndangoti regai ndine nezvikukwa zvangu ndiri ndoka. Toda kuti tigoverenga shoko raMwari pana Matthew chapter 17 verse 24 kusvika 27. Ndichakumbira chinombire mungano ndichakumbira mwana wangu anonzi Gracious Stone agouya mugomubatsira kubheka nzira yandoda kuti agondiimbira ndigoparidza. Saka tichaverenga pana Matthew chapter 17 iye achiuya kwaariko kwandisi kuona kuti hawakufamba achiuya. Matthew chapter 17 verse 24 kusvika 27. Mukuru wengu ati tichipedza pano toita zvipo zvokuonga. Saka toda kuti tigopinda muzvipo zvokuonga. Umwe munhu wakazonditi nhau dzemari mandima dziri kumushangadira dzoda kuti dzikame. Saka ndakabva ndanetsekana navatungamiri kuti vada nditaure nezvemari ini kudzikama kuri kushoma. Saka ndichaedza nehasha dzaMwari kuti sezvo ita kutaura nezvemari nditi dzikame, nokuti mari inoda kudini kudzikamira naika. Saka ndichaedza kuda kudzikamira mari kuti ndigotaura pamusoro payo. Mushure mekunge mwana wangu wapedza kuimba, mai madai vauya kuno asi vane mumwe mukomana wakabata, saka havari ikoko. Matthew chapter 17. Jesu unoripa mari yetemberi. Vakati vachisvika Kapenaumu, vanhu vaigamuchira muripo wetemberi vakauya kuna Petro vakati, mudzidzisi wenyu haaripi muripo wetemberi here? Ndibvunzira ripedu nekuti unoripa muripo wetemberi here? Zvino wakati achipinda mumba, Jesu akatanga kutaura kwaari achiti, Simon, unofungei? Madzimambo enyika anotora muripo nomutero kuna vananiko, kuvanakomana vavo kana kuvaeni. Akati, Jesu akati kwaye, saka vanakomana vakasununguka, asi iwe kuti tirege
uchawana started uitore uwape iyo kuripira iwe neni badzistarted ndofunga vana mabhaibheri akaita serangu rakaiswa star rikaitiverenge zviri pasasi mari inenge mashereni maviri nesisipeti mwanangu imba See
ndozvinoshanda. Tinamata inzwi renyu ndiro rimwari rataverenga, chitaurai kwatiri muzita raJesu, amen. Jesu navadzidzi vake vanoinda mutemberi. Vapinda mutemberi, ipapo mumwe wakuru wetemberi ndobva auya pedo navadzidzi vaJesu ndokubvunza Simoni, mudzidzi waJesu, kuti ko mudzidzisi wenyu haaripi muripo wetemberi here? Simoni ndobva arangarira kwaari kubva, ndobva ati, ho, haabvisi muripo wemutemberi. Jesu nokuti ndimwari nokuziva matauriro aita mukoma Simoni, ndobva azoswedera vanhu pamwe akati, Simoni, unozviona sei nyaya yataurwa iyi? Simoni nokuti kune kwaari kubva achiuya mutemberi, maari kunzi abvise mutero, waari kuona pasina nidi yekubvisa mutero mutemberi yaMwari. Ari kuti ndanga ndina Mwari uyu, ndava tiri kutofamba naye, there is no need yekuti chibhadhara mutero wemutemberi, nokuti Mwari kwatatiri tatinaye. Jesu anobva ati, izvirokwazvo nemhaka yekuti vanakomana venyika ino vanotsvaga mutero, kwete kuvana vavo asi kuvatorwa. Pita ndobva aona kuti zvirokwazvo Jesu vanotaura chinhu chakanaka. Ndakuudzai ngati Pita uri kurangarira kwaari kubva. Ndava chapter 17 inototaridza kuti Jesu wakanga ari mugomo. Ari mugomo, ipapo ndobva paonekwa varume vakagwinya naJesu, ndobva vakomana vanakirwa neumwepo hwaMwari. Saka pavari kuenda kutemberi kuti vabvise mutero, there is no need yekubvisa mutero, nokuti Mwari wacho tatinaye kugomo. Saka kutemberi hatimuoni, zviri nani tinobvisa Mwari tiri kugomo. Asi zvongera vafanwa tiri tose tiri kuti tine vapi navapristi vakawanda vanoti hatigoni kuinda kutemberi tigobvisa mutero wemutemberi, nokuti Mwari watiri kuda kutsvaga mutemberi hahano takaona tiri kugomo. Tiri tose resheshi, tiri tose resheshi. Saka tiri vapristi muchechi yanhasi, tina varwi nhasi vasingabvisi mutero wemutemberi. Muzarambe vabvisa mutero wemutemberi. Sisondozanwa tiri tose resheshi, ave misheshi yaJesu. Saka kana tauya kutemberi yaMwari, tine mutero wemutemberi unofanira kubviswa. Hatinei nokuvasangana navo vasisi kugomo, kana wasangana naye ndiyoyo. Asi kana wauya kuno kutemberi, tine mutero wemutemberi. Jesu anobva ati, Pita, chinja kundoredza hove. Kana waredza hove wabata yekutanga, wovhura muromo wayo, wotora mari irimo, wouya wobata mutero wemutemberi. Zvakatanana nezvemutero womutemberi, uye waidii mutero womutemberi uyu? Wakanga usina kukura, asi mutero womutemberi wakanga uchidiwa. Ndava kana ari Simoni, wari kuti ndatina mhoshi mugomo, ari kutotaura kuti
Inani. Lani naye mosi. Lero mosi ndo katanga mutero. Ashishi inovereka pembere. Inovereka sho. Sho inovereka. Yawe ndiriwo vanhu vakavachivhima nechitimai. Ndaitokuti dai vakangochivhara zvakarega kuti chinyoka. Nondaishawo kuti mozvi unotoredzawo otora mutero otora mwana. Zvinezvi nokuti yacho ndobva wakaguma kunotora kunopuvhonora muromo wehove mani ndobva atobhadhara ndobva yatopera hakuna kweba yakaenda ndobva yatosarira chichibitsi saka chii uzirapenda nechitohwa wonohwa kana ukaverenga shoko ramakuna Exodus chapter 30 Exodus chapter 30 ndokwakatanga mutero womutemberi Exodus chapter 30 Exodus chapter 30 verse 18 kusvika 15 kunoti kana makuverenga vanhu uzarapinoti kana makuverenga vanhu zvechiri padai kunozi Mozisi zvinobvaisa murayiro wekuti tiverenge vanhu munhu woga ne 20 years and above ngabvise shekeri uzarapinoti unobvisa mutero womutemberi saka mutero womutemberi wakatangwa naMozisi asi watungamira Exodus chapter 30 kumba kwanzi inoda kuverenga nokuti ukaitaura unoita seunodzokuutaura nyaya yako toda tikunobvisa zvipo zvokuvo ndava wagonayo ndava tinoda mutero womutemberi tigoswa basa remutero womutemberi iye zvino varwi vakawanda vamanheru nevagaye vakananga mutero wopatemberi vakanga vaina mozvi kugomo vakatategoni kunobvisa mutero womutemberi yapisirwa tomuda uzavelo tomuda mutero womutemberi rekaitirana chibhuku muromo chakarambidzwa murifo saka rekaitirana ndokudishe zvakanaka Exodus chapter 30 ndondima ichangoverenga logara kutaramburai machechi matatu ari muchechi chapter 30 verse number 18 unofanira kupa kudai mumwe nomumwe unodarika kuno vakaverengwa hafu yeshekeri vachiedzanisa neshekere rapanzvimbo chene shekere rina magera ana 20 hafu yeshekere chive chipo kuna Jehovha mumwe nomumwe unodarika kuna vakaverengwa wava namakore 20 kana wapfuura makore iwawo unofanira kupa Jehovha chipo ichocho zizondovasanwa aninano ne 20 years and above oti nakiye uibheko yevanhu vakauye neshekerere hatidi yakawanda nuzekunati hatidi yakawanda uya neshekerere yedu uya neshekerere tikamuti ana makore iwawo 20 mufundi ngareke kuwetera nomunombo ngareke kutapudza pahafu yeshekeri kana wopa chipo ivo kuti muyananisire mweya yenyu sizonge vasalwa kuti muyananisire mweya yenyu toda shekeri redu pano datikona chii hatidi yakawanda toda shekeri redu pano saka Peter parikuti Jesu agomukubvisa mari arikuti nokuti akapa murayiro Mozisi ati nai Jesu oti Peter iwe chinda unoredza hove kana waredza hove ugouya wobvisa in the simple sense Jesu akurangaridza Peter kuti
iwe Peter, do you remember kuti pamakanzi mubude muIjipiti makaramba mukati hatigoni kuinda tisina pfuma yenyu, nokuti nayo pfuma yenyu pakunamata Mwari, uye hatigoni kuinda tisina vana vedu, nokuti nayo vana vedu pakunamata Mwari. Ine simple sense vadiki namatapo hatigoni kuuya kuno kuchechi temberi yaJesu tisina mari dzedu. Hatigoni kuuya kuno kuchechi takasiya mari dzedu towe nadzo, kuzonamata Mwari vacho tinadzo. Usaisiya kuva shekeri kudhariuke tinamate Mwari neshekeri yedu ndava risirako. Wakatoripiwa kuti upe isu kuno ruzarepeno twakaripiwa kuti uise kuno nakokudza chikundi chava chakupenya ingatozorega kupfeka kona ndikati vakaparidza vaiparidza zvomweya zvinoyanzo kupedzera vakasunga matangi ndirege ndirege kusunga chii ukasunga taingu unobva kuti mweya waMwari nyasha dzitirikani ndoda kukudza izvo kuti shekerereu haleluya raita basa rego shekere raidiwa shekere kuti ribate basa mutemberi to give service in the temple. Pavaivaka areka yaMwari, pavaivaka zvose vakadzi vauye neshekere kuti rigosevhisa sizvotazero ivi varwi vakati vachitanga vakati kuti tigone kubata basa iri tinoda shekere rimwe chete uye tinganze zvipo zvokuonga kana taunganza zvipo zvokuonga totopa vasikaoni totopa vakadai rari shekere iyo zvinovati shekere rimwe chete tiri kuramba tichirida asati shaidinaro kwataingosina naro tine chingwe chatoda kuvaka saka shekere ngariuye shekere ngarini bati shekere Peter paanoti chinda unoredza hove anoti pashekere raunga uye naro kuchechi you need to participate. Pana munedzera vafundisi pana munoseresa imi chinofunga ainodzira mutuwa ine iwa mamatoredza unotuwa wodira unotuwa chiranga chakadero chiribambu chakababa Peter ndakuzaiti inda umoredza hove yekutanga unobata iyo yokutanga yokubata iyo neyatembura pano waivhura muromo wotora shekere rimwe chete iro shekere rawakuya naro pane hafu yangu nehafu rako wotaina rimwani rotiripresenta tose tiri vaviri kuti tembere igogona kuvaka imi chechi Peter arikumoti you need to be committed and you need to participate. Not to do, so I got to put in that. Now, as a matter of second, but to not put in that, you need to participate and be committed. Wakapana wakagona kurata kigeru. Church yokutanga yakagadzirwa naMozisi iyi imimireko ndobva yakagadzirwa naMozisi. Mozisi ndobva ati vanhu vose be committed kuchechi yekubhenekani. Asi kana vava kuita zvekubhenekani munofanira kuita nemwoyo yenyu yose muchitipa mashekeri avo kuita kuti tende parinoda kuwedzerwa netende parinoda kugadzirwa shekeri ramatipa riri mutemberi ndorogadzirisa. Remember vaIsraeri
ndodo napa tina makirisi basika inga kabut somo mutungamini matitumira kwedu kwano vaku kuhaifitu kunzi takuwa bajeti rekuvaka bajeti rekuvaka katoke ndogo bajeti rapafumezi bajeti rekuvaka katoke saka nani chifunga kuti ndosvika ndishinda kwakafaruka bajeti kwakapera patino padazofunga kuti panatiri kwenu vakabvaya mai takapuwa zvitina zvaona tofana kuti nyamwe tine kuvaka raundi kumusha kwangu aiba namakatipei ndovavati komberedze nai mwirirakapakoti vazvunga nai kupa ndobva isu chechi yemazuva apita ndobva tasvozonoka nokutareka kutarira kuchechi iyo yana vapeme nanavapemende tikati ndiyoyo yaipatisipeta ndiyoyo isu yedu takatoona mari kare ende timonopedzera tiri pazvikoro zvati zvedu ndasana kushumira asi modzi saka chechi ndatowana chokushandisa chechi yaibvisa zviri pairi yosvika younganisa kuti zvivake tepeneka but chechi pamazuva apita inoti hatigoni kubvisa mutemo nokuti kupinda takatodini takapedza zvinhu zvina mishiniro akanaka musina kwani saizvozvi pakuya chechi iri panapa yatiri kuti iwe chechi kana uchida kugona kuita zvinhu zvanaka chawakaita kundoredza hove you need to basically participate achirumwa basically participate uchinatokupinda mashiri uchiwatoturini kwatita vakuda kuvaka kuna masipi 20 woti pamasipi 20 handina hangu handinaro asi ndichandoredza hove ndigouya nesipi yangu imwe chete kwaite takaungana kwaite takavatisirana huru asi ndiri munhu umwe chete ndoina ndiri kereke yapamasuano toenda kundoredza hove yangu kabata hove yangu kokuvura maromo ndouya nesipi yangu nokuti chikuva nokuvaka areka saka chechi ini mari dzapera amamuchina mugara pasi saka iwowo ngozviona kuti mosengero yatatinokadai mungu unodhuripa ava ndozvandavaudza zemapai tuyo iwowo chechi iyi toda kuti tine chechi inogona kupatisipeta pazvinhu zvamwari nokuti mari yatiri kubvisa panapa inogodzora dhashara dr baloi vapedza kuita spishi yamuneti indakaverenga bhaibheri avo ndobva ranoedza kuti israeri vaifamba ari mapoka ari zvimapoka ipapo israeri vanetsika kuti kana akundomira netembere noti kana mambosukura imwe plake zvazvona ndikuti tende inoda kugadziriswa kana mamboisukura tende inoda kugadziriswa dzimweni dzeroka pamasukura pamwe yafonyuka inoda kugadziriswa saka vanotsvaka imwe mbamo saka ndaifunga ndaverenga ndima kuti israeri vanetsika kuti tende hwego hwamwari yaigara iri pakati yagara iri pakati vana manasi navamwe voenda vakadai ava vamwe voenda vakadai ava vamwe voenda vakadai ava vamwe voenda vakadai asi hwego hwamwari huri pakati kotaini kungotora dhisaini imwe chete tava kuvaka yedu esingle design yamataura chishema teini takadai areka iri pakati
gadzirisha tende vanogadzirisa tende renu tikugadzirwa towedzera 6 meters tichingova panzvimbo imwe chete asi dambudziko rakakushete it failed to participate in community itself. Committed. Tikuita pashupa ndautopedza mama ndimakanditi mushaita timu vane timu vanofanirwa kupadza timu yanga inoita saka ndokuda ndatsika mashina kuti ndisaita timu inoita zvipa saka mabhasikiti ndowatitonga kuti tipeshe asi vaitike mwari we iwe neni nokuti dhora harichagoni kukwana kuzvi izokwana kuti 20 years above naibizedhora shekere rimwe chete asi unozvoniwo nezvouruwake hatichajenge asi kana richita vana kana richita ushivazokumaii amazam kana mushiwatiroi haiwe nokuti harizina iwe garouya kuno woti mwari inorandandiraro shekera mamareo saka panandoredza ndawana shekera ndorangauya mari mwari wokudenga vatibetsere vatikwanisire nokuti zviro kwazvo mazako tinofanira kuti tigone kubatana vanhu pamwe chete sekereke pakutanga sasaimon anondoredza wono ouya nezvikufukiso pari pakatebereka newewo uya nazvo mwari wokudenga vatibatsire musara jesu ime. Baba wangu wakatendeka muzita la Yesu. Isu taba zvamakuereketa kwatiri. Asi nguva dzakawanda wakaipa unogumisana nesu pane zvaunenge makuereketa. Chitibatsira kuti muchedo to participate. Peshe to participate. Vachaisa maoko edu muhomwe dzedu. Dzimwe homwe ndomasimbausi. Dzine zvimwe dzine zvipikiri tinokundikana kupedza maoko edu zvakanaka asi zvinoda zvirimo muhomwe yedu zvitibetserai kuti maoko edu akwanisirwe nemi avawo nesimbi tipinze tirege kubava nezvipikiri asi tibudise yakafanira kuti temberi yenyu igoramba ichitatanuka nezita la Jesu. Amen. Watunami eyilape mupiro wamuda kudadhuwo asi nida kumetsera kuti tise sezvatakapirwa shekerera mugari uyu